Ee e dira doro kamufana wangu madokwani pasi hapadhakwa apa waiketa pasi hapanwe doro dira doro tinwe mufana wangu waiziya. Eheka hanti ndozvandiri kutoita here izvozvo Sauro sei ndida kudza munhu zvinhu zvanenge agara achiita mimi toita sei Sauro. Hama hwani mufana wami e inzwa unzwe kamufana wangu yandinoda kuti ndiite apa waiziya. Ndoda kuti katariro kauye ka then tobva tadai so waiketa. Chikombera, what about me? Ah, rega tione kuti tingaita sei. E, mune mari here kule mani tione kuti toita sei maiziya. Ah, money is not the problem here. I just want a nice and a beautiful lady. You know it's been long my guy since I spent time with an African lady. Imimi kule mani asauro. Swefi bho here. Makutora ngende futi here mana. Musatore ngende mbesi muno please hazviko izvi. Chikombera, please talk to your guy. I don't want trouble. Talk to kuita seiko kwacho newe mana. Iwe Sauro, watena matana manga nechamba. Ah, mahwana aya, honaka madokwani. Ganza uyo ane bundu zvekudaro kasakaita easy yutman waiziya. What is Gatsa you Chikombera? Wo ah, vanhu vanogara kuchando ka, saka musanyozvidya moyo zvenyu pasini racho maiziya. Saka zvatoda kuti tiita pa boys ka, e ndoda kuti mamoko auye muno mudheni tobva tatoavharira muno maiziya. E I hope e maspeaker ako ka haana kudyiwa nemakonzo kamadokwani. Chimbosembula hwani tinzwe waiziya. Ndichada malena vanongoda zviri feya feya zviri kuda vacho vanowanikwa vanonzi maplayer vane foni dzinopisa dzimwe dzakaitwa mazita bhebhi rine masasi rinonditumanisa mazuvano zvakachinja mabhebhi atichada vane tsika taipi dzinoti mukaka aubatwe isa dzinotsika bhebhi ngarimuke muke bhebhi ngaripepuke bhebhi ngaritanga-muke bhebhi ngarizvimuke. Yoha, izvi zviriko izvi. Chikombera, I want you to find me a very nice lady with long legs and she must be wearing expensive clothes. I don't want to be left it with my Australian friends. Long legs murata ndo dzamuri kuda muepazi munomu. Bho here mana? Safi bho. Hayo ptsek ptsek mani madokwani. Indava kani uchitafaninga sowe. E kule mani e ndinokunanganisira ikakaikaike makumbo marefu maiketa saka chingogara ikamangondipa waya kunoku ka then ndobva ndamhanyisa logistics dzachona maiziya e iwe madokwani wati mbanje inokwana here kana kuti tonoya neimwe. Tikuda imwe mbanje Sauro then eh mubva madarika muchitora kabhebhi wangu muuye naye kunoku handidi zvekuti akabhebhi wangu asipo ukuti chiiko iyoyo. Okay saka ndiri kunotora mbuya vaFiniyasi here kana kuti mai Mhozi. Mai Mhozi zve Sauro ukuti chiiko iwe saka mbwa handinozvinzwa futi izvozvo. Right. Open up the fucking door. You are surrounded. Haa mahwana. Ngatingobude padhoo apa Sauro tivatambidze maura mawashigeri nemagidhani nemablozi emupfekero waiziya. Tobva tarova mabude. Haa iwe unoda kuti tiputitswe nepfuti here mufana iwe? Ini ndakubuda ndakasimudza maoko zvipere waiziya. Hey Ferris, I repeat, you are surrounded by the police. Come out of the fucking house ende budai eh, makasimudza maoko. We have helicopters here, we have red mines here and we also ka have the royal navy of Lake Chivero ka. Come out fast. Iwe Chikombera, sei wandiunza kumbanje kunoku? Uri kuda kuti nditadze kudzokera kuforeign here iwewe? He? Aa, ko muradio unotogona zvako shona nhai. Ingongo uchizvita murungu wani uchitaura ngende apa. Chitaura ka ngende rako. Manje risipo rakatonopinda ka, ndakandorimechesera straight kuti uyu muradio ndiye muridzi webhesi. Wakapusa stereke muradio iwewe. Uti chii iwewe? Haa iwe mfana iwe, seiko uchita kunge une mweya wenhare iwewe ye? E, inzwai munzwe kamupurisa ini ndiri ngwele yemulonyeni ka handikeche meche handimeche keche. Ndiri hondo kondo shiri yehondo kufu kafa kufa kana kufenda maiziya. Horait hamusi kuda kubuda ka imimi ndakukanda tear gas imomo makajaidzwa stereki. Manga muchifunga kuti makangwara stereki ka imimi kuita basa rekuputa mbanje nemutoriro munyika yedu ino he? Haa manje yasvika e muchapfidza panapa kapa e takumirira chi vetactical force ka kuti vasvike chi then tibva tachiti e taenda tatarapa faka yejeri hatina nguva yekutambisa panapa. Haa boys saka muri kundiudza kuti ndakutoenda kujeri here handichakwanisi kudzokera kuaustralia oh my god. Haa mane inzwai munzwe kani nhai mudhara. Shut up ndokachitangwere ka iwewe. Haro haro yes yes Yeah, bring the frying squad here. Haa, mahwana aya. Ndwaezva. Baby ngarimuke muke, baby ngaripepuke, baby ngaritanga-muke, baby ngarizvimuke, baby ngarimuke muke, baby ngaripepuke, baby ngaritanga-muke, baby ngarizvimuke.